Muri kutsvaga mukomana webasa here kana musikana wemumba, housemaid? Vari kutsvagawo mabasa iwaya, muri kuatsvaga here? Tibatei tikusanganisei mushandi nemushandirwi. Kune vaya vanoti pamba pangu dai ndawana munhu anogarapo, dai ndawana murume nemukadzi vakaroorana vanokwanisa kundichengeterawo pamba pangu. Aiwa, dambudziko renyu rapera. Tibatei isu veDrumas Media tikusanganisei. Drumas Media, taking you to another level. Kazuwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri muguta reMount Darwin, Mashonaland Central Province. Ndofunga munotondera patakambokupai nhau yemubobobo. Pana baba vakakomenda vakagara pauche. Regai timbokuratidzai baba ivava. Hazina kutanga kuda ilizvo renyu haane makuru vanhu vachisaspekta chimunhu dzakabatwa kuti nhamba yaari kutora yawandisa 200 pa90 saka chiva kuti asakadzi nhamba zhinji vakadzika vari muZimbabwe kana vakadzi varipapa kuneta chete hapana mukadzi ari kuti hongu baba ivava vakazopora ndokukwanisa kunge vachifamba, asi pari zvino vadzoka zvakare muwheelchair. Gumbo rakambenge rakakuvara ndiro rakuvara zvakare. Zviriko here izvi? Itsaona dziri dzega kana kuti pane zvikonzero? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Farirai chirongwa chedu chezuva ranhasi. Ndipo patinowana vanasekuru vemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Tikuona gumbo renyu rakakuwara, chii chakaitika? ndakanchera guva remunebha wangu ndobva ndandatopedza piki ndobva yangotena ndikapinda yakazobura pagumbo raona kuno mamastichuku ndokwabudirira piki kumbira mutaurisi piki yakapinda nekuku ndikazobuda nepapa ndokwakapinda piki nobuda nepapa. Makaita kuzvitema? Ndichanyatsozwisisa hangu zvakaitika ipapa, asi piki yakangotena. Ndakazongona ndakuwara ndakazodzura piki yacho nemaoko piki bude. Saka hanzi makakuwara zvakadii muchipatara? Muchipatara vari kutiwo ndine tumor crack, zvigunwe chekutanga chidiki chacho nechisekendi chacho. Pane tumor crack, x-ray yakatorwa inoratidza kuti ine tumor crack. Kuti zvinorapika hazvo mukatokwanisa kufamba zvakare? Ndisingazozivawo since igumbo iro ndo rakamhenge rakakuwara. Patakamboita interview nemi paya takaona makakuwara. Chii chakanga chaitika ipo paya? Ipapa pane munhu wandaidhonza achida kurwisana ndobva nangotywawa gumbo zvezvifaiti. Ndo asi manje ndine mubvunzo wangu uri kuti koiro gumbo renyu rekuright sei riro riri kuramba richingoita maproblems? Izvo achazvinzwisisawo zvarotobatsirwa kuti ndizive kuti gumbo sei iri gumbo rimwe chete iroro, kozi kutonetsa vanhu vakawanda kusvika nomudzimai wangu chaakutoshushikana nazvo kuti gumbo iro sei gumbo rimwe chete iroro richiramba richidzokorera same problems. Bhozi ringe rane nguva here rapora kubva paproblem yayo? Tingati iro pache zvaro pari pakupora harina kupora. Igumbo riri ruramba chingondinetsa. Bhozi gumbo iri raida simbi, quotation yesimbi yaida 1200 US. Ndakabva ndashaya mari rekuti ndinokotwa gumbo iroro. Saka ndakazongozvisiya since handina mari.
kubva ndakwara handikwanisa nyazoshanda saka pari zvinozvi iyi yatova imwe problem futi yandasangana nayo yekuti handichakwanisa futi zvakare kushanda for the past kana 3-4-5 months nyaya yegumbo rimwe chete iroro. Right, ngatitsvagei paproblem yamaita iye zvinezvi. Pamaichera kumakuva mamusina kudhakwa here? No, ini ndinodhakwa nedoro rakawandisa. Ipapo pakatengwa ziri 750 mils takanwa tiri 4 ndodoro rakangotengwa ipapo ndokukwara ndikaita asi 750 mils tikada divided by 4 which is munhu akakwanisa kunwa 200 mils saka handireve kuti doro iro ringandidhaka 200 mils ringandidhaka. Then tochiongorora pa neyekutanga tsaona yamakaita pamaiti mairwa manga musina kudhakwa here? Ndakantori handisati natombonwa doro ndichiri kutanga kuseni. Mamanetsana chii? Tandiri pasunuka nyaya yematokeni. Ipapo handiunyepera ipapo nasanda yangari pasi 7 ipo ndakachikwa gumbo musi wa 25 December 2019 izvo zvadzokera 2025 ndadzokera zvakare pawheelchair. Saka munomboendawo kudzichechi here kuvafundisi kuchichi? No, ndinganyepe zvangu kumachechi handiwanzofarira machechi anoprofita. Ini ndinamata Muslim, so in Muslim we do believe kuti hakuna chimwe chiprofita zvakare. So ini ndinongonzwawo madhamu angu ndanoenda kuchechi vachingotaura kuti mune miedzi wakazodai wakadai ndikozi ndakamboda kuzifambira nyaya dzacho ndinoudzwa nyaya dzimwe dzandisingatozivi saka ndakatozviona kuti nditowesa nguva yangu. Hamudzizivi kuti it's like hamugone kudzigadzirisa. Ndinoudzwa kunzi kuchera mugodhi wemaini une maini yako ichazopenya ini handina maini yacho saka ndakatozolusa hope kunyaya dzemaprofita. Ndakaenda kawanda mumwe anondiudza kuti mukadzi wako ndiri kuona ari kukudai so mukadzi wako adai. Ndakatozoona ndogona kukonzeresa maproblems akawanda saka ndakatozoona kuti ngandisiya nezvekuprofitwa izvi. Hanzi achaita sei mukadzi uyu? Vamwe vanoti ari mukadzi wako akafa ari mupenyu saka ndakatoona kuti zvine handisiyane nazvo ini ndine mukadzi wangu kumba posi pane paunobvunzwa paye pachiprofita ipapo mukadzi wako ari kupi inotaura kuti akafa inotaura kuti handina obvanzi anobva varoora ndikuona mukadzi wako paakashaya ini ndinaye saka ndakatoona kutoti tsananguroti kurasana amene maybe hadzibatane neni otherwise ndopandakangostopa chinyaya yechiprofita. Saka ini ndikati ndoda kukupai munhu wechivanhu anokwanisa kukuonerai dambudziko renyu, munobvuma? Wechivanhu ndiwandikatofarira hangu kuti ndibatsirwe naye. Anozoira nechechi yenyu? Ikoko hakuna basa hako because we do believe in herbs. Maherbs tinoshandisa because zvinhu zvakasikwa naMwari. Okay. Saka mudzimai wenyu anomboitawo here dzitsaona dzakadai? Mudzimai wangu handisati ndasangana napo pana muroora asati tasangana netsaona dzakadaro kwaari. Okay. Zviri kungonangana nemi? Zviri kunangana neni. Munoera chiko? Milanzi. Saka ini ndaona sekuti apo mati pekutanga mamusina kudhakwa musina kunwa apa ndopa manwa mbichana pamwe munogona kufungidza kuti munodhakwa after manwa stereki imi muchodhakwa mbichana iyoyo. Inini doro randakanwa ndinokwanisa kudhakwa ndanwa 5 zvibhodhoro zvatype yandakanwa nezo ndiri 1 saka handinganyepe kuti inini ndingadhakwe nechibhodhoro 1 to 4 apapo ndingakanganisa handinyepe. Alright, ngadzokedi kuhospital vati kudi negumbo renyu hanzi chicha kuchifanira kuitika? Parizvo zvidaiswa inonzi back slab ndoziswa plaster. Sa plaster chandikosirawo futi pauda macrash $50 apo mara handina. Vanhu vandaibatsira kuchera guva vari kukwanisa kungondibatsirika kuti ndikwanise iswa back slab.
nemabhandages acho apo marandini. Matizita ndiani? Musa Nyungwa Maundarwe. Aiwa, tinotenda mukoma Musa. Regaiti vamwinawo ndivanani? Ihama dzangu ndemumwe wacho wandaishanda naye akaona zvakaitika uye ari apa neari apa ndo wandaishanda nawo Pamaichera Gowa. Padaichera Gowa. Tinashe Mashanda, ndinobva kuRushinga district paRusambo. Iyo nyaya yakaitika ndeyekuti varume ava ndaitobatsirana navo sezvo Gowa raicherwa ndarambuya vangu. Saka tsaona yakazoitika ndichitomubvunza kuti ko chii chaitika, kanti zvikuwadza nepiki. Asi chisonda chacho pakukwara kwakaita ine antu ndikange ndisisipo. Ndo maziviro andinoita nyaya yacho. Chokwadi. Saka mushure monge zvaitika ndobva matongomutakura kuya kuno. Ndobva tamutakura kuya kuno kuchipatara kuno nemota bhaiki. Asi imi muchitarisawo sasahwira wenyu kana kuti mugarisani wenyu muchiona tsaona dziri kuitika kwaari munotiwo kudii? Zvimwe zvacho zvaakuda kuti zvifambirwe kune vanoziva kana kuti vanoona kuti chii chikonzeresa kuti Musa angoramba achingokuvara semugubhe iroro. Yechino chiziviso chinokosha kuvacheri vegoridhe. Takunzirai magold detectors. Ndofunga muri kuaona andinawo panapa aya matsva chaiwo kwete zvokumboshandisa rakamboshandiswa nemumwe, kwete magold detectors matsva nemabhuku acho ndofunga muri kutomaona aya. Haikonai kungochera goridhe muchingofungidzira mugokuvara muchichera pasina. Iyi ndiyo mishina yamazuva anoka inoita kuti uzoti goridhe randiri kutsvaga riri apa. Naizvozvo tibatei isu veDrumas Media tikutoreka tikusvitsei paanother level, nekuti kana makuwana goridhe obvious makukwanisa kusvika paanother level. Drumas Media taking you to another level. Ndinovimba madzidzo zviviri zvitatu, asi hanzi poshe haarwirwi, piri haarwirwi, asi tatu. Naizvozvo baba hongu itsaona dziri kuitika, asi vanofanira kungwarira kechitatu. Ndine Andrew Neshamba, mutorwena weDrumas Media, ndiri muno muHarare. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kakuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.